Asi unobvumere kuti nhamba yaitaura painhamba yako waziwa sei? Unobvuma here wewe kuti nhamba yati wewe unokudimwa veri mafodya anoziva kuHarare kana fodya yaibva, unobvuma here kuti nhamba yako kusekurapa ndo dzimwe dzacho idzi? Aiwa akakumana mutsapusiswe kai handi ndo dzimwe nhamba idzi kuidzivaziva sei kuti tinadzo kuyi? Ndikona mbotaura ndikati pavakawana nhamba ndati akakudzira kupi? Pafoni makaratidza murume wenyu? Mirai makaratidza murume wenyu here? Iwa ipapo andina kuvaratidza, ndakadhilita ndichi makadhitirei zvinowanikwa handiti ndobva ndaedza kuzvinyarara. Pavakazotanga futi kutaura futi ndipo ndakabva ndavaudza. Makangoti varume ndo zvavari but avoid ndikati zvinowanikwa kuvarume handiti ndobva ndadzidita. Pavakazodzoka break ndipo ndakabva ndataura zvandichataura pamberi pedare ichokwadi Mwari ngavandibatsire dzikisa yanyuroko nepasi vamunopedzei ndokumbira musimudziro wenyu rwerudyi. Zvandichataura pamberi pedare ichokwadi Mwari ngavandibatsire dzikisai zvenyuroko rwenyu rwepasi. Tinokumbira vachibvongodze kuti mupewo nyaya yenyu zvizere. Witness yenyu ngaiushe. Witness yenyu tokumbira zita rake. Haisi witness kai. Munhu akatongoudza haisi witness. Alright. Sechikumbiro chakataurwa kuti nemunyaya yenyu mune nyaya yefoni, mune mashoko ari mufoni. Foni yenyu iripo handitika? Foni ndinayo. Yeah. Saka tokumbira kuti mutitaurirewo nyaya yenyu muitaure pamberi pedare zvizere. Pamusoro inini kuti ndizowana mashoko mufoni ine adzimai vangu vakangwandudza ndo zvakamboitika handiti ndobva ndazoti zvinetse chimbotitsanangurira. Alright, ndinofanira kubatidza hangu foni yacho. Takateerera wewe tsanangurira takatoteerera kuti mufoni nhamba dzakaisa message foni tichazoida imbotitsanangurira zvawakaona iwe ndakatika. Inini ndakati kudaira message yakanga yanyorwa nenhamba handiti nhamba dzani dzevanhu. Nhamba idzi vakanyora message mufoni mani tsanangurai pabva pekutanga tinzwisise. Foni yadzimai vangu handiti ndobva yaita mazuva isati yaopenwa avo vanenge vanga sepachi paapa ndobva kwazopinda message ndiri kubasa kwayo handitika kuti waita basa wasunungura mwoyo wangu. Message yekutanga mukadzi wacho ari meru mukadzi wacho auya auya ngabude panze ndobva yechipiri yapinda handiti ndobva yati kuri sei inini ndiri kuHarare. Message yechipiri handiti. Yechitatu ini handina chandakapindura ndaingoverenga mameseji. Yechitatu ndobva vakanda chinenge chikisi mufoni chikisi handiti. Yechi4 handiti ndobva yati iwe haungagare masikiro vakaita ungagare nemunhu ane mafodya anoziya kwaboka kana aendesa fodya, anoziya kwaHarare kana aendesa fodya chete. Saka ndakabva ndafara chiti zvandaita zvaita zaita ndazogara ndobva ndaona mameseji haasisimu akungonyora kuti delete. Ndobva ndati handochiita sei. Ndobva ndakazoona vanonzi vavastesi vanoti vavastesi ndoda kuti mameseji apinda mufoni mangu asadhiritike ini zvefoni handinyatsozviziva ndoita sei.
ndobasisati azvinetsi yekuti vatatoenda kure because tatinoona kwenda tiri pabasa vatatoenda kure ndobangoti ina ndabvunza kuti zviri kuitika unongochuna apa mameseji aya kuda kuti azodhitika nguva ndobangoti da kuti azodhitika after 3 months saka pachakazotanga kuchizopindura inini disappearing message akanga ati asisi wango delete wango nyara wango sanga delete basa 20 minutes kuti kwa message yani kuti delete sei ngotsana ngura yachibongotsi andauda kuti ndichiverenga chi ngotsana ngura isingataro ndobva ndatoti uri kupi andika andakatanga kuchizobata ari zikanzi ndiri kwaHarare but anodzoka rini saka ndodzoka mangwana makuseni ndobva ndati ukundigrochi andika apana kupindura ndobva ndati kose mameseji ako ari kudhiritika zikanzi isa audio ina ndakwanisa kusa audio andika ndobvaadzoka voice akanga sadhitika ndobvaati voice note kuti ndizive kuti ndiwe andika ndobva ndati nditumire piki baby ndobva atitumira iwewe bada kutomusendera adzimai vangu andika zikanzi voice note ndikutumire andika ndobva ati isa audio ndikutumire ndikati aiwa ndiri pane vanhu ndozi ndichita sei zikanzi voice note ndikati aiwa ndiri pane vanhu ngatitaurei anditi ndobva tatombonyarara ndobva ati ndiri kutirai kufona fona iri kuramba izanga zvangu ndikati saka wangafunga tiita sei zikanzi audio please ndize kuti ndiwe ndobva zaramba zakadaro ndobva ati voice note ndobva isa chimunhu chine maziziso kudai so ndicho ndechekuti tova ndoda kuona kuti ndiani wanditaura naye kufunga kwangu chirimo chikangovhura maziso kudai ati ndobva ndaramba nekuti ini nadzimai vangu vangu asi nyararo mudare ini nadzimai vangu vangu asi vaitorwara but vangu vari kumusha kwavo anditi ndobva ndati alright kora matumira pics vanzi voice note ndizeti ndiwe ndopatata kupedza kuti voice isa audio voice isa audio ndikati alright ndozokisa audio manheru ndobva ati okay ini pandabva kubasa ndobva ndachimhanya nebhike kupi kuna adzimai vangu ndobva ndatosvika but ndakazosvika late kwakuma past 9 ringe to 10 nebhike dzeusiku ndobva ndati chiise audio ndakatosvika wakatora bhozi yachimone usiku chiise audio ndobva vaisa audio ndobva yatotika ndobva vaisa imwe ndobva yatotika wakaisa audio yokuti audio ndiyadakati michiti ko muri kwaHarare matimukundigira chi audio iyoyo anditika kuti ndaida ungo wangu nyatsita ubude ndobva audio vakaita savakaisa ndobva angotika ndozvapera zvakaita se zakadaro ndobva ndachitombogara mazuva ava ndobva vazouya ngati andikavabvunze but inda ndine hasha nokuti vanhu vandaguma una ndamudza kuti inini zvikundiremera ndobati no kusaita se kusamubvunze siya zakadaro ndobva taita 2 days ndika ndichitomuona ndobva tatenda inini ndine mombe ava dzandandakashaya dzakaita 2 weeks ndichidzitsvaka zvimwe zvakanya kundirwadza dzivava vamunopedzera vakati dzamai munopedzera dzakaita 2 weeks ndichidzitsvaka dzanga dzaraswa kuzoro nemwana wangu wanga uine jana ndiwe ndina nejana ndobva warasa mombe dzavo dzakaraswa dzavo but mafambiro dzakaita ndasanzwisisise kuti dzakafamba sei po dzakaita 2 weeks ndingadzwana but first week nditsvaga munhu ndasati ndasangana nenyaya ipi andidika second week ndobva ndanda nenyaya ipi iyi manje punga kama dzambo gangati kosei nyaya zobuda mombe ndichitsvaga mombe idzi asi mombe dzikuda ndiyakadzoneseri munhu pozi mombe dzasingawaniki hapana kuti ndadziona pakati kana tichii anditi ndopapa ndanya kuti hasha ava ndobva ndidzikamisa kuti anowazidzwa mombe dzachizowanda kwatakaenda nemotikari andika ndakatenda nawo tiri mashure memotikari muchinotsvaka mombe takuenda kwadzanga dzawanika mombe dzadzane 10 days dzawanikwa ikoko but indane tukisira dzichia but dzakangofamba 2 days pozi kuti dzadzati 10 days dzabatwa kunonzi kwalight kumusoro kubva kumasasa saka enda ndafunza kuti ava vanofanira vakaisa mombe vada kuisa chi takatenda kumashure titotesa anditi kusvika pabva yazomira kuti no ndaona ava vachapindura mameseji ekuti vakangona kuti hachadhiti havachapindura vauya kubva kwaHarare vandatotadzima itai kuti hai ndobva kuti hai ndobva yatika asi havana futi kuita se kupindura vatoona kuti vane kakunwa kuti maaudio varatidza kuti vaverenge yakatopera
kuti avere asi ivo vangasapinduri ndobva zvakuma zvakaita se zvakadaro ndopandikati pandingangotaura kumira ipapo ndiyo nyaya yenyu yese zvizere changamenya mataura inini especially ndo nyaya yangu aindinaisi hapasina rimwe mashoko amuchazoti ndasirira pakati ndogona pamwe ndina andazosira asi andakabata andangochivengoverenga mufoni handiwayo arimo kana ndine mwe andazojamba pakuverenga because takatogoti maona ii mawedzi akaitikwa isaya kana mashoko akaitika imimi pfungwa dzenyu dzakafunga kuti kudii inini pfungwa dzangu ini ndaenda kusangana nemurume tirwe hanzi pfungwa dzakafunga kuti kudii munhu aungotikwa kusapindura ini ndakafungidza kuti achada kuti mamesi achiona nekuti akangaona kuti haachadhilitika ndakaona pamwe anenge angoti rikazigumire ipapo ko imimi pamakaenda kumba kwenyu imimi muchienda kuma10 kumukadzi makasvikomutaura kuti chii kuti azosenda mameseji ayo ndakasvikomutaura because nyaya changa tichinayo naiwa ndakati ano mame nayo tatingoziva kuti tine munhu atida kubata handiwo kana foni yakaita 3 days yakadzima foni yandenga yakadzima here isina kuopenwa yangu yadzimai kune taita 3 days ava ndofakaita mazuva vasati vapindura vanenge vaisa here mameseji kudhara bhozi muti maida kuabata meseji yakanga vamboisa ndobva tavadayira yatakadayira handitika ndandi kuti yanga isati yaita mazuva isati yaita se yapindurwa ndopakangoti te mazuva ndakaizotaura navo havari kuri kwarara vasiri kuno ini ndakubvunza pemudzimai apa nemi tichitaurirana pafoni apa kuti mudzimai azosvika pakusenda audio yekuti muchindire kwarara inini ndakachizoti avo vaichembera audio yadzimai vangu vachiti voice note audio kuti ndizive kutaura nini ipapo tapanzwa wakazonawo approach adzimai wako chiti chiusva vasenda ndakati munhu yadayira chiisai audio chidati pamwe audio akaiona achaenderera mberi uri kuti makambenge muine nyaya kare here ikakuti yakatangira paaudio nyaya yakanga iripo kare yakanzii kare nyaya yekuti ivo ndakuzovataurira zvavakandikudza zvakuda zvinodarira chozve ivo vakanditi murume uyu akambopfimba handiti ameno akabva ndauda kupatsakisa ndopandatokushatirwa ndikati akakupfimba havo handiti ko nhamba dzako akadziwana ku ndopati no ini nhamba dzangu ino akadziwana mugrupu rezanupf ndikati mugrupu rezanupf wakapinda sei ini mugrupu rezanupf ndakatisenderwa namaishango ndikasunga kuenda kuna mashango handiti chidabata nyaya yangu munhu atogara naye muvillage munhu wemumusha ndovandati naye mashango ndiwe wakaisa amaiti yamugrupu rezanupf noti grupu rezanupf vanga vagare vachitoonati varimo zvavo ndatoziva kuti varimo zvavo tatobhenga zvinotaura mugrupu rezanupf vanzi aiwa no ndii ndakatovaisa inini ndotongoisiwa vanhu vakawanda vasingatozvizivi ngati hautei zii orit ava ndopakati ndopangati ndakaona nhamba mugrupu rechi rezanupf nhamba dzadzimai vangu adzimai vakuudza kuti munhu akambondipfimba namba munhu akaona namba mugrupu rezanupf enda goahead panyaya yemukadzi avo ndopamatikira zvakaita se azvakaita aiwa ndobva wamuti chii andipfimba nhamba akadziwana kupi dzakawanikwa mugrupu rezanupf ndobva wati chii futi paipapo ndipatoda kuziva zvichikwidza inini pandakataura neapo ndobva wati ano madi kudzibhuroka bozi ndangoti pandati auright ndandidzibhuroki mazana pachikonikira pati munhu yandijairi handingadzibhuroki ndandisiye namba idzi paakambopfimba pekutanga mameseji akaona here mukadzi mameseji akutanga andina handakaona vakuti ivo vakakutwa pani pawakabhodzwa nemuromo anditika vanhu vakaudzana nemuromo mukadzi ndobva azoti nhamba uyo achitiwa nhamba mukadzi handiti ava pawakaudzana nemuromo handitika vakuti vakatimboti imimi seneni ndomataura vakaita handitika asi kuchizoramba achiendera mberi akazenga kuchinyora mameseji after wana nhamba dzevapi adzimai anga vasikapindurire mameseji aya
mameseji akaita kupindirana ini nevaka aiwa adzimai nako neava vana kupindirana naye unoziva sei ini ndisingaziva kumashure ini ndikutaura pandikuziva isusu chachibhongozi tichaizonzwa nyanyi zvakazara ndika hatisi kuti mimi hamuna kutadzirwa tichaunzwisisa ini baba mameseji nekuti vanhu imi mese muri vatatu pane vaviri vachabatwa nemhaka ndosaka tiri kudaro ndaunzwisa kuti veve mukadzi uyu zvese izvi zvaitika akambokuudza here wakamboona here anything pavakaudzwa nemuno ini vakatombondudza handidya kuti ava vaita se pakupfimba vaikupimba hatiendei pakufona pamameseji arimo ezvinezvi aiwa adzimai pakuchinjana kwemafoni apa kuchinjana papi pawakabvunza kuti ini nhamba yenyu nhamba yakaiwana kupi akati akaiwana kuZANU-PF chaakasenda uyu chii after awana nhamba kuZANU-PF makazviona here zvinhu zvacho ndiwaya kamameseji handiri kutaura after awana nhamba kuZANU-PF handinawo makaziya sei kuti phone number yekusenda message dzake ndeye vakuru chakatika kuti inini ndizoziva kuti ndeyavo nokuti ava vakanga vataura handiti kuti ndizo nhamba dzani ine zita here nhamba mufoni mamudzimai wenyu masevhero adzaka ini masevhero andakadzita kufoni ndo adziri kungoburisa apa yakataura nemi pekutanga ngene zita yakataura pekutanga zita dzavo kuti muzoziva kuti aiwa uyu ndimutsinze uyu muri kwamuriko kubodzi mudzimai anga asipo yakabudisa zita here kaprofile picture yemunhu zita panhamba harina kuuda mugurupu macho raibudisa kuti asati andidhirita mugurupu raibudisa kuti flow andingunzwisa ndo mabudisa raita nhamba dzeuyu mugurupu ini asi kusevha kwandakasava foni kuti ndakasevha kuti sabu makaziva sei kuti inhamba dzasabu nepakusvika pakumupindura muri adzimai ndo vakati ndidzo nhamba dzani dzavo makazoenda kuadzimai na10 manheru mambopindurana kudhara masikati makaenzwa ichibhongodza asi nemhosva zvakatotsanangurira zvakakwana nekuti pane pambachata kubatsira pausiri kuona iwewe saka iwo tera ripindura zviri kubvunza iwewe wakaziva sei uri uko mukadzi anga ari kumba kwavo wakaziva kuti nhamba ndedzasabu zvatakaita isi kuti zitizi ini nadzimai vanoti takataurirana kuti da kuri kubata zvinhu zvaari kuita zvaari kuita handimbudzise makamhenge makataurana kare takatataura naye nhamba iyi zenhamba iyi nadzimai vangu vai ndopati idzi ndizo nhamba dzani iwewe aiwa uyo ari kuti zvoni wakazonobvunza mudzimai nezvenhamba kuti akadziwanako paZANU-PF before here aiwa indibatsire ipapo handidika inini kuti ini ndakatovati ko nhamba idzi uyu akadziwana kupi handidika ndobva vati vakadziwana mugurupu rezani after mawana mameseji ka kokumashure kwamaida kupanga akambopanga akataura nemunhu muchida kumuteya maida kumuteya pafoni ipapo here bcause nhamba mamusingazoti anadzo makazotoa ndakadziwana muZANU-PF aiwa ava ndo vakati nhamba dzangu akadziwana mugurupu mubvunzo wangu anozobvunza ndikazi makazizira sei kuti nhamba idzi ndedzeava hamuna kundipindura ipapo kuti ndizozati nhamba idzi ndedzeava handidika adzimai vati ndo nhamba dzavari kusenzesa pavakambotaura neni vakaisa kuti mameseji avakataurwa nawo mameseji avakataura nawo pekutanga ipapo aina handidi kunyepa aiwa tinotanga tanzitaura handiti nekuti chinogona kuitwa vanhu avaka uyo anogona kunge akazoona meseji wokupedzisira zvapotaurwa pekutanga mukunzwa kuti handida mukadzi unotomunza ndekuda wobvamba kuramba wozonyeketedzwa wobvuma vanotodanana iwo wozobata meseji zvandikambokudzira peutata se anondida sati wanzwisa ipapo inini handina meseji andakone kudana aiwa ndikuti pekutanga nemeseji wakamona yakanyorwa dzibhozi vakati ndo nhamba dzaari kushandisa dzaakambotaura neni kuti achitipimba mameseji enyu makaona inini ekutanga handiti vakuti avo yachotanga nemuromo handiti ka ndobva vazesa meseji karaba sauye mudare zvida kuprotekta munhu mukadzi wako mameseji wakaona here kuti pindure akuti anandaimo meseji awakaona ndika
imi mamtsinzi titaurei Musorira. Ndaikumbura kuti nyaya iyi inogona kuita kunge sendibva kwokupedzisira nzokera kumashure. Ndaikumbira vadzimai vavo. Mtsinzi titsanangurira zvaunoziva nezvenyaya iyi. Hausi dare, hautauri kuti mudzimai unobuda wei iwe uri dare. Uri musungwa titaurire nyaya unoziva sei. Chandandichidira kuti ndidare. Pindura mubvunzo yatiri kukubvunza. Unoiziva kawasikazeti handizive. Handizive. Ndopaudedzwa mukadzi. Toizotsvaga manhamba kuti yabva nekupi nhamba yauya sei. Chidedzai mukadzi wacho. Iwo watauziva. Ende isu hatisazonzwa kutaura chinhu bozwa watauziva. Chandati handizive. Ichi yatisakada kupedzwa nguva nedare. Aiwa ndipedzwa nguva mudare. Watiwo nyaya yauizive. Ndovuka ndakumbira ndikati ndikukumbirawo request yekuti mudzimai auye apa. Ndibvunze mibvunzo ndisakada ndikuda kutanga. No tutana uyu mumangari uyu. Hauna mubvunzo nyaya yako yakanaka. Uchataura chatatozoona ruprova munhu romwana zvakaita sei. Patira kubvunza kuiziva here nyaya iyi. Wakambonzwa nezvaye. Ndakainzwa. Inzi chi? Ichi nzini ndaitaura nemudzimai wavo. Kuti vachiti ndakamufimba. Andotaura isinzi ndakamufimba. Iye ndokuchizotanga kutumira mamessages ekuti ndakadanana naye. ani. Iye mudzimai wavo. Achitumira kwauri. Pane imwe nhamba yangu. Hatinosvika. Ndaimupoichea mai mugare. Isa pakati. Amuchizisevera kuchera. Taura izita renzizere amai. Amai ndimi mudzimai wachibvongodze. Zita renyu rekuzvarwa munonzani? Tausai kunzwei. Eunice Makion. Ndokumbira musimudze ruoko rwenyu rworudyi. Muchateedzera mashoko andindichitaura. Zvandichataura pamberi pedare ichokwadi. Mwari ngaandibatsire. Dzikisei ruoko rwenyu pasi. Tinokumbira mai mutitsanangurirewo ndimi madevedzwa nguva ino nedare pamusoro penyaya yenyu naamutsinza apa. Saka pane mibvunzo kana kuti pane mashoko amuda kubvunzwa naamutsinzi. Imi makasonoka kutaura zvamunoziva tsanangurirai zvamunoziva imimi panyaya iyi. Nenyaya yamagarira panapa. Taurisai zvenyu vandada kunzwa. Kana muchitaura tai kuti zvese zvida kunyorwa pasi. Tsanangurai. Antimati ndoda kubvunzwa mubvunzo. Ndatitsanangurai zvamunoziva panyaya iyi. Ndari. Yakutsumudzai kuya pano nhasi. Chamainga. Ndingati first day. Pangu inini parodi. Panoti gate poti pachibhorani. Ndetiri panetwork pagate pachibhorani. First day avakapfuura. Kana vachitaura havataure vakamira. Havataure vakafisa nemunhu. Vanotaura vachifamba. First day maswera sei vapfuura. Second day ndopavakati ko mune muchitaura nani panetwork nguva dzino. But kondoshaya zvekutaura nekuda kwei ndobva wapfuura. Handiti. Rimwe day ndobva wapfuura. Ai ipapo vakabva vabuda. Hameti Vakaita gore ripi zvinezvi? Gore rinori. Ipapo vakabva vabuda. Hameti vakaenda kuHarare here? Kana wangu akazvivhara kumba kwavandiziva. Ndobva vachizodzoka. Ndopavakati ndikukumbirawo kuzokuonai. Ndobva ndati kundiona kwakanaka here? Zvikanzi kwakanaka. Ndobva ndati alright. Ina ndakuvaona. Ende havana kuzondiona. Handizive chavada ndionera chii. Handambobvunza akabva ndambozviignora. Ndobva vanyarara. Kana ndopavakabva vabuda futi. Pavakazodzoka. Ndofunga Unoziva sei kuti vabuda? Vavasingaoneki. Mujari waona. Vavasingaoneki. Isitogara paroti. Kototajera kumaroti. Aiwa. Tinokumbira varunyara mundare yakotanga. Pavakazodzoka. Ndofunga handizive ndopavakawana nhamba here. Ndobva vati kwamuna kuuya. Kuti ndida kukuona iwa. Ndikati takauya tikaona musiko. Kandi hamuna munonyepa. Vanzi muye kupi? Vakati muye kumba kwedu tikumbira kukuona. Vatati ndichauya. Ina ndakuenda mandazviignora.
ndibva vakazoisa meseji vakati kwamuna kuuya wani ndikati takauya tikaona musiku ndomadaira ndikavaita ko namba yenyu yakaiwana namba handizivi ndekwabvunza namba dzangu madzaona kupa wakati mugupurezana ndo mapindiro akandiita saka ndopega pamunoziva kusvika ini ndo pandikapedzera kudairana navo panyaya yamutora mai amuchiudza yamutora ese makatora baba makaudzai murume wenyu mashoko ese kuti zuva rekutanga rechipiri kusvika pakupedza pamunhu akaguma achibhuya makaudzai agara ndakaudza vari kuziva ndavadai nayagara pa makaudzwa kunzi ndanzouya kumba taurai chokwadi pamberi kudari tibatsirane handiti inini ava vachinditi ava ndipimba pandikazoti pamakambotora zimboo pakazokutaura kuti vakati zvakati nezvakati vagara ba makaudzwa here kuti mudzimai akanzi da kuonerwe kumba vakataura orit musakanyanyita chitungu stereki aiwa handisipinda shu zvitokunzwai ipapo zvakatonyanya handisipinda shu vamutsinze auya mudzimai wamamuchiti mune zvamuda kumubvunza saka mukanaiwo tinokupai pamusoro idari sekutaura wandaita ndati ndichatangira tidzokera mumashure inogona kuti ngeyakutorasika asi ndokumbiro mukanaiwo ngaisarasike chekutanga ndokumbiro kubvunza kuna vadzimai vavo mune ushamwari here navadzimai kumbira kubvunza kunani kuna vadzimai vavo Alright. mune ushamwari navadzimai vavo navadzimai vavo adzimai venyu haisi shamwari asi mwana mune ukama munombotaura mese vape mukana wokupindura samhanye zvinhu tiri pano makatanga kutaura navo rini tichitaura pefoni bvunza mubvunzo kudhara upa ngumira obvunza mubvunzo umira kudhara ingave mwaka wakakura sei aiwa tongogara tichitongotaura semaneighbors chandinokumbira ichokwadi kuita kuti tifambirane mudzimai wenyu ari muno here pane mashoko andichataura andinoda kuti munditi ndirwinye panotaura shokwadi chekutanga mudzimai wangu makatanga kutaura naye pakwana 1.5 months pafoni pangu ndizvo zvekuti pamakatonatanga imimi wanga usingazivi nhamba dzenyu ndizvo here aiwa nhamba dzangu adziziva kuti takagara tichitongotaura asi pa1.5 months ndipo here pavari kutaura pandaitotaura navo ivo vakana vanga vasingazivi nabvunza kuti vati aiwa bvunza mubvunzo okay ndofunga ipapo vapindura zvisaite kuti ndirambe ndichivabvunza nekuti varamba pekuti vave asi isu dari tida kunzwa chapuka chekutanga vakange vachitaura nemudzimai vangu apa kwane 2 months iye ndokunditaurira kuti handisi kuziva kuti sei ava vangotanga kutaura neni daakunoku asi kana ndiri kumasasa hatitaure tese chinogona kana mchiti ndaakunoku kuti kuharare chinova zvinhu zviri pachena zvinogona kupupurwa chero nani zvakaangada kupfuura chokwadi saka ivo havana kukwanisa kuti kutaura izvozvo saka ndandiri kuda kuti titange taenderana panyaya yekuti vakatanga kutaura navo rini ndokubva varamba izvozvo right ndochienda kuna masi ndokumbiro kubvunza masi kuti pamakatora foni yenyu muchitaura nemunhu wamaifungidzira kuti ndini kana kuti munhu wamaiti ndini mukagodayirwa makaziva sei kutaura nemi inini asi ndopindura mbomira aiwa hanzi mazi kuna mazi mukubvunza upi mazi mbomira garapa orit amai ngavapinda ndigarapa pindura inini pakaita kuti ndipindure apa inyaya yekuti ava vakanga vasipo nekuti nyaya takanga tatoitaura nevava mubvunzo maunzwa amina kandipindura zvanza kuti chakaita kuti mupindure mubvunzo wabvunzwa kuti hani chakaita kuti muzive kuti ndina ndini hongu inyaya yekuti ava vakanga vataura nyaya yavo nenhamba dzichiziziva dzekuti ava dai vanga varipo handitika musi wacho dai pakataurwa handitika but ava vakanga vasipa handitika ini ndina ndine foni handitika ndo mara chitanga kuchikurukura nevavo nekuti nyaya mudaita sei nyaya chiziva apindure
havana kupindura nekuti ndati inini vakaziva sei kuti ndini ndavadaira zvavataura zvokuti voice note hanzi ndivapinduri nhamba nenyaya vamwe vachiziva ndozvakaita kuti vazive kuti ndiwe. zvimwe chetewo naivo inini handiti vakataura vachiita sekunge ivo ndivo mudzimai wavo ndopandachida kuti vataure kuti uchapupu hunoita kuti vazive kuti vaitaura neni ndehupi zvimwe chete nezvavakaita pakunge vatora foni yemudzimai wavo vachitaura neni. handiti ini ndakadairwa ndaifungidzirwa ndiapa koivo pavakadairwa vakaziva here kuti ndini nekuti foni yangu chekutanga sendiri kudaro pandaida kuti vataure chokwadi paipai nditokuti pavakataka kutaura nemudzimai wavo vakakatya manza vakashamisika kuti ukama hwavo huri kubva papi nechekutanga. chechipiri inini foni yangu handisiri ndega ndeishandisa taura nyaya yako zvakazara vamunopedzei mune chokwadi yekuti nhamba dzakanga ndatora naagara pachipindiro ndedzemudzimai uyu ndedzamwini ngoma variraita vari kufamba zvakanaka nyaya yaunudza pairi kuenda imimi taura zvamuda kutaura pamusoro penyaya iyi musategerera mambi kutenderera. ndati inini foni yangu chekutanga inobatwa chero nani sekubatwa kunoitwa foni yangu ndochekutanga. chechipiri intention yemunhu anenge abata foni yangu handigoni kuiziva ndo chechipiri. chechitatu kunyange mudzimai wangu akabata foni yangu akapindura munhu waari kufungidzira kuti girlfriend yangu haagonondiudza. ndosaka ndati vakange vaziva here kuti ndini ndiri kutaura navo sekuziva kwandaigona kunge ndakaita inini kana kusaziva kuti munhu wandiri kutaura naye kana ndai ndiri ndiri kutaura ina handisonzwisisa muri kuti here mimi mukomana uyu ndiye aitonyenga mukadzi wenyu bhozi foni namba yakanoziva nokuti chiko yatotsanangura aidare tinzwe ndati ivo vati ini ndaifanira kufungidzira kuti kutaura nemudzimai wavo ndipo vari kuti ndaifanira kufungidzira kuti kutaura nemudzimai wavo kuti nditaure navo. situation iyo tikaipindurudza inofanana nesituation yangu. pamutsinzi musade kunzvenga nyaya taure zvakakwana tikadare chibatsira rubatsira vanhu ndizvoka muri kuti imimi mukadzi wenyu ndiye akadara foni here kuna uyu handida kuti ndiye akadara foni ndotinobatwa newese wese ndandiri kubvunza mubvunzo wokuti sezvo vati inini ndini ndakavatumira meseji nekuti ndatuma meseji yandazi chipindurai mubvunzo wangu inini muri kuti imimi foni yenyu inobatwa newese wese here inobatwa nevanhu vanodarika inini kusanganisira mudzimai wangu umwe ndiye ana anobata kuti chero shamwari Enderai takateerera zvazvinoita manje ka pamutsinzi kana muchitaura nyaya hatizi vana vadiki saka dzimwe nyaya itai muchidzijamba kana musina zvekutaura manzwa kuti makati wese wese foni ndiye mhomwe menyu that's your cell phone kuti kana akumbira kana ndianisa hatizvizivi handizvo mukadzi wenyu anori mafodya here neimwe shamwa anori mafodya anobata foni yenyu ndiani anogara kuharare anozivana nawe kwete saka murudzi ngati mudzimai wangu anobata foni yangu vaviri ava anovaziva mashoko ataurwa ekunzi imimi makambovada kuvapimba ndeyechokwadi kwete nei musina kuvafunza mashoko aya apesana nekuti ava vati ndakati ndoda kuvaona kumba ava vakati ndakavapfimba mashoko aya ari maviri akasiyanamira ambobva wakataura mukadzi womunhu ndokuda asi pamutaura kuti ndokumbira kuzokuonai ndosvika kumba hauna kupikisana nazvo nei hauna kupikisana nazvo nei ndinofunga ndachida kutangira kunyaya yatanga kutaurwa saka naye mutsinzi iwo nda kuti tibatani pafoni apa pafoni yako watosunga ndiani akanyenga mukadzi womunhu uda kuti titorani pavanhu vako iwewe vanokubata foni shamwari yako ari kuharare nemudzimai wako kuti batani uziva usiri wadani makaese ndinangana newe asi unobvuma here kuti nhamba yaitaura painhamba yako waziva sei namba yako unobvuma here wewe kuti nhamba yati iwewe unokudimwa weri mafodya anoziva kuharare kana fodya yaibva unobvuma here kuti nhamba yako
kusiyo kuramba kwete minyara imhani imini manzwa panda imi vanhu veku5 musauye muno nekuvenga munhu manzwa bude panze wese ku5 bude panzewo saine kuvenga bude panze toona kupai mhosva izvo zomusatijairire muno saine kuvenga munhu muno ndime makaya makafidha munhu zvekutaura kuti unokuta zvakati pindura okay inini ndakaona mamessages mufoni mangu ndofunga ndatida kutanga tipa kunoperera nyaya dzidzokera kumashure ndiko kusaka ndatanga kubvunza ndandida kuti igozoita kuti pandotanga kusanangura nyaya yangu vanhu vagozobata pari kubvira nyaya pandatangira kumudzimai wangu inini chandataurira mudzimai isusu wangu vamutsinzeka tine zvatoda kungonzwa nyaya dzatoda kungonzwa chete hatinonzwa neuromo tepa tinongobata pepekuti foni iri apa nhamba ndedzenyu ndizvo hande dzenyu kana yayo musapindurire vanhu apa musapindurire vanhu handiti nhamba ndeyenyu here kutaura apa asadaiona varatidzei Dedzerai nhamba dzacho. uya tipe nhamba tipe foni ndiava kudedzera nemusoro nhamba dzacho chimotipa foni uno ine nhamba yako Unoona dedzera dzisimo mufoni mo. karaba simuka nefoni yona yapa namba ndimpi namba sabu Nhamba dziri panapa dziri kuti 0. Atitaure nhamba dzake. nyorai pasi nyore namba idzi pasi iyo uchishedzera tokukonfirm mune manhamba mangani ava mutsinzi mune 2 mutipewo dzese kuno kutodzida ataa kudzibvunza kwema yacho ichipira hamuna here yasabhuku mugrupu hamuna here vanhu vaitaurirana vaitaurirana mugrupu handichamwe handizivi kuti vane dzimwe kandi havana koza vakabva vandiburitsa mugrupu Tokumbira dzimwe dziri yamutsinzi. Mune dzimwe tsiridzi. tipei nhamba 772 772. 967 ndo dzimwe dzacho idzi yeah. ayo akakumana musapusiswe kai handi ndo dzimwe nhamba idzi Yeah. kuidzi vaziva sei kuti tinadzo kuno vaziva sei kuti tinidziva bcause vabva vataura dzichituka dzava kuti ndo dzimwe dzacho anzi ndo dzimwe nhamba idzi kodze kutanga vaziva sei kuti tinadzo kuno kana vachingoti foni yakabatwa nomwe munhu akataura kwete kudaro andiri kobvunza dare kuno kumudza kwamana ari kuno kwako iwo hausitaura tabvunza ndiri asi chimayandikupai dzimwe dzacho 772 itaurwa ndizvo madziva sei imimi kuti iyeiya yatinaye kuno ndi iyi yakataura nemunhu imimi foni ichibatwa newese wese chikonzero chaita kuti ndidaire izvozvo zvakuita sekuti handaunge ndichizviziva ndikuzviziva nekuti pane mamessages akasara kuakaunti kwangu ini kwenamba idzodzi imbori pai namba dzacho munhu arikubvuma nandidemudzira arikubvuma kwenhamba idzodzidzi meseji yakasara yekuti inhamba dzangu nechikonzero chekuti panditanga kutaurwa nyaya ndofanira kuziva kuti zvizvi kuitika aiwa isi tiri kukubvunzai muvana kwepinda ndida kuziva mamessages akasara mufoni mangu ini ekuti avaitumira chitidedzerai nhamba dzacho dzimwe dzechitatu 0711 taurai nyaya mutsinzi 0711 780 943 asi inini ndine mubvunzo pari nyatondipindura zvakazara ndizvo apo pari kunzi inini ndiri kutya kufona handizvogara ndiri kutya kufona pari kunzi inini ndiri kuda kufona panetwork iri kurapa yebva kuna uyu achitumira fona achiti network iri ramba ndizvo inini papo ine handikwanisa kupadaira kozi asirinda ndine foni asirinda taura musamanye zvenyini mubvunzo itori naye akasimba imimi ndimakaudza murume wenyu ka imimi kuti zvoni murume ari kundinyenga paakakubvunza nyaya kuti foni nhamba akadzowana kupi makamutaura kuti
ndakavaudza kuti ati akadhiwana mugrupu rezano. Akakuudzirai kupi uyu kuti akadhiwana mugrupu rezano? Akakuudzirai uyu? Ndopanda mbotaura ndikati pavakawana nhamba. Ndati akakuudzirai kupi? Pafoni. Pafoni. Makaratidza murume wenyu. Mirai makaratidza murume wenyu here? Iwa ipapo andina kuvaratidza ndakadhilita Makadhitirei? zvinowanikwa handiti ndobva ndaedza kuzvinyarara. Pavakazotanga futi kutaura futi ndopa ndakabva ndavaudza. Makangoti varume ndozvavari? Bataavoid ndikati zvinowanikwa kuvarume handiti ndobva ndadzilita. Pavakazodzoka bheki ndopa ndakabva ndataura. Ndokubudisai panze ipapa munokubuda mese kuti panze. Timbokudai muno mada unopedza nguva. Imimi makataura makati zvinowanikwa handiti. Nekuti mameseji aiswa ndika. Murume wenyu makazomudza after that sei? Ndakazomudza mushure mekunge avarambo vachita sei? Vachidzoka. Ko makati zvinowanikwa kuti? Ayo zvazvonyanya tambenge ndanyararawa. Makamuudza makati mameseji ake makadhilita? Ndakavaudza. Wakaudzwa kunzi chishamwana? Vakanditi. Usaprotecte munhu. Protect because inda nditori nahasha nanhasi ndandina hasha. Handi protect that. Vantu vakati makadhilitirei handiti zikanzano. Ndikati ko nhamba akadzona kupi? Zikanzi ini ndakaisa pamugrupu naMashama. Ndakasimuka ndikanobvunza ini kuti Mashama ndinokaisa pamugrupu here. Akati zeshuwa ndini ndakaisa kutaura kuti ndakati sandingira ndini ndakavaisa mugrupu zeshuwa. Ndopa ndakachita se pandakachidzoka. Handiti ndosamba zara pazitoko ndine. Ngati mubvunzo kuti vachikuudza nyaya yekuti vakaudzwa ndakadhilita zvinhu foni. Vakatoti ndakavabvunza asi meshezi ndakaidhilita. Vachidadhilitirei ivowe? Vambotaurawo kuti ndini handakutanga nekukuudzai. Uda here kuti iwe tikubatirisa mupingo? Ndokwanisa kuverengerai dare makateerera. Kana vanhu vakapfimbana makapfimbana ndizvo kana pasina hapana. Asi nda kuti ndiverengere dare rinzwe zviri pano tive nechokwadi. Panodanana vanhu mune vanhu vakuru munomu ndizvo. Uyo akangoti bho zvimwe zvapatadhitwa ndika zvikanzi uripi ari kubvunza ndi uyu muridzi womukadzi. Ko meseji iri kubva sei? Like aida kubvunza kuti sei iri kudisappear. Isa audio. Kwa hiyo waitisa audio sei? Moze chade mhandisi audio. Ndanditi munhu aida haine pfungwa dzangu dzaida kungobata. Handiti munhu. Yo wakaudzwa nhamba ndeyamutsinze yasabhuku. Wobva wativisa audio. Ndizvo zvandaida kubata ndoona kuti mameseji aita se ari kudhilitika. Ndaikasika kubata. Kana meseji kana audio inodhilitika futi. Ndakanga ndachisati. Dai mari straight. Aiwa musana mutsvagira nyaya munomu. Aiwa wakandimira ndipindureka. Right, handi pamberi. Panopanzwa zvandapata. Isari kupasiwe, unobuda panze. Zvikanzi ndiri kuHarare. Unodzoka rini. Nditumirewo Pick Bay. Ukaona iwe waitsanangura dare ritsiri. Iwe ndiwaito nditumire Pick. Ndinotaura kuti ini ndakatotumira. Zvikanzi tumire wewe. Handiti zvikandodzoka mangwana makuseni. Zvikanzi pamwe munhu waMwari. Tumiro Pick pamunhu waMwari. Ubva tumira Pick remukadzi. Riri sei? Wati munhu waMwari. Voice note. Iye ndobatanga uyu ndobatanga kuti senda voice note. Saka uri kundigira chi? Murume ari kubvunza. Zvikanzi ini ndato anzi isa voice note please. Ini ndakutobuda ndiri kuenda kugarden. Ndiuya kutaura. Nyarara kwamuganga ndoda kugadzisa baba. Tarara zvikanzi send voice note nemurume. Nyarara kati kutaura. Atida kudzidzenzani. Murume ifoni iyi ndi baby. Uyu ndiye murume. Wanzwa. Saka kati nemurume kutaura. Ifoni ndiye baby kai. Ndiye mukadzi. Handizvo. Zvikanzi waenda kunoitei? Uya bhango talk to me. Asi Jauda. Auchada. Asi Jauda kutaura. Auchada kutaura. I'm sorry sweet ko ndorambirei ndemukadzi ari kusenda message ndorambirei. Tumira voice note ndizive kuti ndiwe ndiri kutya kufona iri kuramba. Ndikutya. Iyaka ndiri kutya. Kanzi na baby pane vanhu taura nema text. Zvikanzi taura voice note rako chero
kuti handina ndati ndiri pane vanhu ukuda kundiite sei taura zvikanzi okay nasabhuku zvikanzi sei mafunga kuti toita sei zvikanzi sendi audio ndizive kuti ndiwe sabhuku akuramba nemashoko zvikanzi mukuda kuti kudii zvikanzi ndiani uyu ndisabhuku aramba kutobvunza ndiani uyu taurai kani ndizive nhai hamuchandizive here bhebhe raseka zvikanzi kutsamwei mheno yakabva kupina yakadhidzwa wakabvisa zvimwe zvinhu hai dzanga dza 20 to 10 sekutaura kwaitaenda pane mukadzi tobvaisa audio right ko iwo mameseji ekuti zvoni wakanzi nomudii munhu anongori mafodya chete anonarira una fodya antu akandanga ndaverenga anditika andakazoona pasi hapasi saka hapo aya hapo atitombotauri nezvaunoti aya akadhilitwa ndito akadhilitwa one asi ndandatoaona imwe yatiati zvauriyayo handingabatidze magetsi but iwo maonero ako semurume wewe madairiro aita munhu uyu vanhu vagare vachitaurei maonero ako iwewe inini ndopanda ndaida kuzitsvaka maonero ako kwete kuzitsvaka ipapo inini handidi kunyepa handidi kupura chokwadi achi zandandingori nazo ndizozvizvi handingori nazo sofa ndo zandiri nazo conclusion yawakaita iwe pane zvawakaona zvese zvawakabata yako iwe conclusion yako ukukonkluda kuti kudii zvamanje manje inini handimaona pandaiti ukundigirachi handidika kondatsamwei handiti ko hauchandizereki tichi ndaida kuzama handidika kuona kuti wakazobuda neansa iyi ansa yawakabuda nayo ansa iyi yakazovhara pakuti uyu akanga senda audio please angada kuti anyatsozokusenda audio roti ari kutya iyo ndizvo saka iwo unoti vanhu vakasikataureri mazuva esava ndobvunzo dai amen dai vadare tokoda vaviri chete vakwanisa kuti daira zvinotaura panapa handika vaviri chete vataura zvinhu zvine musoro ka1 taurewe ayo vanhu vaitotaura kama ukondinyengana uchigwinwa vaitaurwa handisi kuda kuvillage 5 uri kupfubiwa ndokubharamura taura ndokuda kudarira chifiyando handiti ndandirikumbiro wani mutumwa wenyu ndatitaura nyaya tabvunza rosia tirakubatsirai pachokwadi aimbomira tirakuvabatsira noti tirakubatsira vana noti vana vagarakumanisha kwenyu andiika inzwai kavarume chero nyararai nyarara zvinonyarara inini munhu anotaura muno vanozvazo ndomuripisa wakutaura munomo wako munomo nyarara sema wakataurisa kuti taura isokuripisa munomo ivo saroko pasi saka taurewo ndotenda baba ndikumbira wani mutumwa wenyu nditaura naye panzva kuti no ndezvandautaura naye aiwa timudare mirai kumana mirai zvenyu shamwari taura naye sakusamanikidze wekuvabatsira dare kwachimunyandoro manzwa umwe ndiani taurai ndiuda munhu ane pfungwa conclusion yenyaya iyi umwe ndiani ndakuti mukomana uyo ngabude padze burisai uye padze burisai padze ngatobuda zvake padze umwe ndiani ko madzimai apa apatotaurera taura chamwana vanhu vechirungu baba hamusi makaedzere vanhu vechimoyo vechimutara zvavafana kuti
aiwa hauna zvautaura gare pasi mumwe hauna zvautaura mudzimai taurai mai taurisai vanhu vakunzwei simukai vanhu vakuonei kuti muri witness simukai vanhu vataura vachikuonai munoti nenyaya iyi vanhu vanozivana ndomaonerei ko mumwe madzimai toda madzimai hazvoti novekwa kubatsira dare mudare varume inini semunhu nheriko ndeyekuti vairi ava vanozivana asi takaitika pana amai ava vakashoka kuti nyaya ikazodzikana nemurume wangu anoita so waida kuti asekuti pedwi avo wai ava kuti avo vane nhamba dzeavo vane nhamba dzeavo wairi ava vanozivana sabhuku kuendura sabhuku imbotaurai ndimotonganya mumisha asi mukai mototaura muno munototaura ndimotonganya mamisha simukai mutauri aiyo taura zvamunofunga taura zvamunofunga ndovatungamiri vacho ka kuri kwei munotonga sei nhaisabu nyaya iri pachena kuti vanhu vakambotaura vese asi kuti vakawirirana pakudanana kwavo ndohangangoramba kuti uyai ndikuimba maonero enyu imimi kwete umbo maonero enyu zveine nyaya mazura maita ndikuona kuti vaviri vanonzwika nyaya yavo vanozivana uyo sabhuku wagondo taura umwe sabhuku aimonziani munomwe sabhuku here muno tamasabhuku ataura taura ini ndikunzwisa kwandaita ndinokuti vaviri ava vane kamutauro nemafambiro avanga vachiita vari varengi anyasitaura pajekerere ava vari kudirireya ndanyatsokonguruda nyaya pavati akaundi yavo yakadhiritika yabva ndaona kuti vane zvinhu zvavanga vachitaura nevava vasikuda kuzvizikanwa muno nedare nekuti vari kutaura naamai ava zvinhu zvakavanzika sabhuku ijinda maonera ndikuita nyaya inenge iri pachena vanhu ava vaitaudza kasi amai havana vakazotya kuti baba vakazvisiwa vakabva vakurumbidza kunovhara kuna baba iwewe tipe foni yako iyo wandifamba nokutera wabatsira kaproblems acho ingotenderera futi ingotenderedzwa tipe foni yako iyo asadhilite kana chinhu mutarise yako tasadhilite kana chinhu tinongorova nhamba idzo dzimufoni tobva taona kuti dzinobuda kuti chii tiri kupedza nyaya iyi nekuti iwe unopedza waponda nyika yese saka tozwa chokwadi munomu wobatsirwa chokwadi chakadzaka amene ndizo here naye varume wamazuva angasabhuku murimo munoti nenyaya toda ese mafoni toda mafoni ese ine line yenetwork yatinoda mukoma washi varimuka munyaya yemunotonga sei mukuru kuri yauya kudonhu renyu muri sapoti zvitendera uyu ava varapa namai avangandosiyana vandaanana kupedza nguvaada kuona vezvimbozva ivo ndolaire netwanere tichedzera namba aiwa dzako iwe dzemukadzi wako tondodzakanzi chii muno tingoita zvinopera uchatonga iyi yopera mangwana kuya nemo futi tetaneta nongotonga munhu wani tipe namba dzemukadzi 778 2384 2354 66.
kushingira kuti Uchavitika. Delete. Kana namba yacho amutori naye amai avo. Ndo zvimwe zveumbo zvitariswa. Namba yamai yacho atodelete amutori naye. Zvokutobuda zita chaivo amutori naye. Ndechikumbira kumbira chakuna vanhu vasiyana vakadaro. Mukumbiro kubvunza pane mubvunzo wadambobvunza. Asi unoita sekuti zvakarerekera kudii kwangu ini. Ndabvunza ndikati pana ava vakanga vachitaura neni. Vaine chokwadi chekuti vaitaura neni. Ini ndaifanira kufungidzira kuti ndikutaura nemudzimai wangu. Sei zviri kuramba kuti inini foni yangu inogona kutaura nemudzimai wangu sekuita kwavakaita ivo wotanga kutaura neava. Iwewe kana uchipupura iwewe sekuita murume wodi ndakapindura kana mukadzi wako achipupura kudai. Ndingakumbira dare kuti iite saizvozvo. Kuita sei? Kuti mudzimai wangu ashedza. Apatombo musiri. Aiwa ndina kuzviziva neni. Munozodzoka nekisara kuti simukai nemukadzi imozodzoka nekisara kuti simukai. Nyaya yegaraba. Pamusoro pane chandaita kuti ndinoidzire kuti zvekare. Pane nyaya yandambotaura yekuti vakatanga kutaura neni. Ndofunga nyaya iyo ingabva yabuda pachino. Nekuti ndandida kuti iwe uramba kupedza nguva. Chokwadi unacho bada usauzadare. Udzadare chokwadi. Chipi? Chekuti vakatombotanga kutaura toda kutaura icho tokatotanga kutaura neni. Vaitaura nemudzimai wangu. Musaka ndiri kuti zvine zvabuda iwo adzimai vangu. Taura shamwari. Taura mashoti munzo. Kutaura kunogona kuchinetsa tisingazivi zviri vachikumbirawo kunzwa kana kutaura kuti vamunopedzei makambotaurei naamai ava pasiri pafoni nekuda kwokuti dzimwe nyaya tinogona kurasirana handitika kuonesana vakambotaurawo here pafoni kana kuti vachifamba sekutaura kufuitawo mai ava. Izuzuka nekuti tinenge etaura shamwari. Iwe unogara kupi naye shamwari? Baramura ndekupi? Pane waunoziva here pavavira? Unoziva kupi? Isusu tine nyaya nemukomana kawo. Wadatonga kutenderera. Tikutaura zvakazara. Rega lubatsire. Bozi mimi baba vangu kudumira vanhu masamu. Ndandika. Sawa ndinotora chokwadi. Ndinotora chokwadi. Kamchini nama ini muti na. Tinambira ndinotora chokwadi. Atenda. Kukumbira kuti muri wagaraba nemuri wamunopedza. Emangu apo 30 minutes. Uyu murume nemurume vakotaura. Vanhu havane nguva kutoziva kuda No. kumana ndoto gara basi. Kunzwaika kuma shamwari gara basi. Ungagari basi gara basi iwe. Wakutijairira muno manje. Wautange mamba mako. Gara basi. Uyu murume uyu ari kuti iwe wasikadzi ava navakambodanana kudhara vari mukomana nemusikana. Uyu mugari wenyu kumasasa. Uruzvinzwa here? Unoziva? Aiwa unoziva here iwewe? Aiwa gara paita handizvizive. Vatigara kutsunga. Vakasaka kutsungaira. Vagara kutsunga ndevapa. Watichiwo taura zvakutaura. Mukuru. Taura kugara pasi papa. Zvinhu zvamautaura zvakutondishamisa wanditi. Zvataurwa nani? Buda panze. Usade kupanya dzimba dzevanhu wapinda munewe. Wabuda panze. Chautaurira munhu panze wamutorera kuti chi? Handina kudaro. Wamutorei? Ndatiitai vanhu ava. Ndatiwa wamutorerei? Panze wati chi? Panze wati unyoresa wati chi? Tapedzere nguva kudai. Wati chi panze panze? Kubeya bude panze. Ubuda panze wonyeka makore panze dzimba dzevanhu munomu. Uya panze dzimba dzevanhu munomu. Unotaurira panze atsoka kuti mpurisa mai tinyedera zvakati. Wati chi?
Wewe hapo. Wewe hata wewe usisadari mno. Mira kamsore tukumbe sema kwa pasi, bese kwa pasi. Mira babi. Uyu muruma abudo. Ata mea, tsoto afikana hapo musha atuonye wasamwe. Ata mea na baba bakambona bari kutsunga. Amai ava. Vantu zena sa kudzokora matongo akumutswa. Ndozva apupura panza. Mamunzwa ikida kutaura nevanhu panza. Hani munzwa? Anonza lista. Mala utaura manje. Ai ndinotopindira kuna ndina vazivaziye tine 4 years ndiri mumasasi ndakatanga kuona ro mumasasi Saka 4 years shoma. saka ndakadanda Wakarorwa rini iwe? ai ndikubvunza saka Ule makore makana wakarorwa. ndine 4 years Ine 4 years anditi. Saka manje vana masawadzi. Nyara, vana masawadzi. Aiwa vana masawadzi azvindi kupindira pakuti ari takambodanana. Aiwa uya ari kuti mimi makadanana naye musati magara na ndo zvandiri kupindira kuti ndakatanga kutova 0 kumasasa tikudaiwa handinasaazive pamusori pamberi pedare ndandingokumbirawo zvichero izvi sekukumbira kwandaita kuti adzivisa chekutanga pane nyaya yekuti yandatanga kuvabvunza bvunzo yangu iye yanga yakakosha nokumbira kuti tigozopirikwerere zvemibvunzo kana vachinge vauya nekuti pane zvandaitika kuti tigozoonesana ndinopa ndiri kuona kuti akawatira nyaya nekuti kwandanditazoenda nenyaya ndiko yazoenda nakuonesa ndachinoita sekuda kumurasika asi ndichiziva kuti hakusiuze zvinobatika muri kutenderera so pwendi hamuna na pwendi ona imatara inobatika munotenda here kuti nhamba iri apa ndeini iya tadeedzera baba saka munotenda here nhamba yakasenda apa ndeini saka ndimika mune mhaka makanyeka mukadzi asi manyengera makaita itsukira kuti munodanana hatimboupe mhosva iyo chamwari isusu kunoka vanhu vanodanana uyu kauyu foni iri mukadzi foni iri ndeyake but vanhu vanodanana vana kutaurira chokwadi wekara osinzwa uyu mukadzi wako akamunyenga vakatodanana miraiwe tinoswera tiri nyaya yekuti titi uyu neuyu vakadanana dai vakadanana uyu haiudza murume wake munopabata here asi soko randitora nderekuti iwe ukati kumukadzi womunhu ndinokuda watomunyenga unoripira mukadzi wangu wanyenga kuti ndinokuda handise miraiwe nekuti uyo anogara aine pfundi neyuyu kuti akanyenga mukadzi wangu apa havana kusangana vanavo kana mangamutaura mese mitaura uyu neuyu havana kusangana dai uyu akasangana neuyu haimbutaurira murume wako kunyeme iwe mutsinze unopisa mombe pagarabha yekuti wakasusa muromo wako wekuti amai ndinokudai chete mogara zvakanaka handizveregarabha ndogona kuguma ipapo wangu nekuti inini kuya kuno kwanguda kuti tigadzirisane nemurume nekuti inini ndaida kuti nditaure naye handidya tikurukurane sazvisina mbosvika kwese kuno asi airamba handidya achiramba ndichida kuya ndichitota nanza dzangudzo kana ndachita shoko rekuti ndoda mukadzi wako tozokurukurana papo kondikapona aiwa ndanga ndisiri ndega ndandine vamwe vaindikutisira kana uyu musikuru wacho orit zvisiyai izvozvo ini zvandataura nizvozvo michenda yamugari zvakanaka iwe mutsinze unotsvaga muoni pakuno ndopagarabha iwe garabha handikuona kutaurira mutsinze nyaya inenge yatopera zvese magarira mukamuchita pakutanga mogara sekugara ikoko handizvo muri vanhu vamwe chete muri manext door munokukurana munhu kungaa kugara ikoko hazviite
uye muri vanhu mese makabva munyika makamuka pamwe chete munorasana makumira mirefu zvoita saka ndo pese kunoita nyaya yacho judgment yamambo it's final hapasina mwana pfuura izwi rataurwa namambo hapasina mushongo zvere chasunga pamunemi panhau iyi nomapedzerwa aitwa namambo asi Mutsinzi anenge aida kuchema pamwara kwedzera ndakuita kuti wane mukana wekutaura pautaura itaura zvaunotaura kuti ezvizvi mukata sauti nyaya dzataurwa pambiri dzakasiyana handisi kuziva kusiyana pamwe nekutadza kubvisa kwangu kwokuti mudzimai anotaurira kuti kumurume wake kuti anzira Mutsinzi ukuzonakoma murume pakumhangara kwaita pakutaura kwaita pakutsanangura kwaita ati ini ndakamufunda saka handisi kuziva kuti dzanyaya mbiri chakamisana uyu Mutsinzi ari kuti anzi mudzimai wangu anogona kuuya opupura kuti ndiye aitaura pafoni pamusoro sisi hatikuda kuti tinyanye kutendera judgment yaitwa kare namambo kuona kuti munenge muda kudzokera judgment yaitwa kare namambo adzimai veavo terera vanogara pamusoro vanogara kumasasa handiti mutwizi vagara kumasasa ende kwandiri mwana iyi chakanyanya kundirwadza chekuti ava vakasita shoko rekuti ndokuda kunambura ndozvinhu zvakanyanya kutondirwadza handitika kwandiri mwana ende mukataura umu vatone nemwedzi akawanda adzimai ava vachitaura neadzimai ava vanotomhoresana handiti adzimai ava vakazotonditaura neni vachititi zvinoita uri zvichisa nemukwasha wenyu zvandipinzwa kungu kuti ndizvo vakaita vachisisa shoko rekunambura kuti ndoita sei ndokudai mwana adzimai ava vakatotaura kudai nyaya yatongwa yapera mapuwa judgment yenyu namambo aichadzokororwa pana chichachinja panazvatera kunzwa futi panandiyarumera ndichataura Mutsinzi enda unoita zvaunoita iwe hautore mambo uchipa garabha unotora mambo uchipaini mambo nyando ndindo pagarabha mombo naika ndindamuenza munyai wenyu wekuti mugare zvakanaka saka hamene mombe yangu ndinoiwana rini nekuti ini ndandisi kutarisira zvinhu zvakadai sekuti waita mutongo unozodzoka nemhinduro tererai changamire tikutaurire kudareko avadzidzisei kwete kuvataura vadzidzisei kudzidzisei vakuru mutongo kanga wapuwa namambo zvei zvamakutaurira zvekuti hamusana zvere munozviita maungano vane procedure vanoshandisa kutonga munhu whether unoda hauti kana kupinda mudare unotarisira kuhina chete zvino madyiwa nenyaya mambo madyiwa nenyaya imi makuchitongoita vataurwa namambo kuda kana kusaita asisi tinokuitisai isu takataurei pamuno pamakasununga kuti mombe munenge maiwana paMutsinzi kumbura mwedzi mitatu anzi mwedzi mitatu dai dziri mbiri kamuzuu mwedzi mitatu yaita kure indiri kuda kuti imi mugare zvakanaka handisi kupokarera pouyo asi muri kuona dambudziko randaita ndanyanya kufamba kunyanya ipo pamasonda aa kuno katatu handisi kuenda basa saka kuti mutoda kuvanoda saka kuti nditi ndinokwanisa kukavhire zvakanaka zvindinese ndinoenda mativi ese kana zvaramba kuti zvipinde ndopinda pakati iwe garabha munhu akakutadzira ati iye ndichimirira kwemwedzi mitatu ndenge ndauyisa mombe iwe yekuti mugare zvakanaka inini munza shungu dzako handipokane napo handikasike kuti napo nekuti inini ndandisingatasiri zvekuti ndozvichatika kana vati ndizvozvo ndizvozvo aida kungotaurirana chete ada kuti vasunungurana saka toti asakanaka iwe mwanangu mwedzi mitatu yautaura nhasi runani toti muna
Aiwa, end of July. Toti July, kupera kwa July. Unipa mambo yangu. Ndio isa kunagara. Asida